When we say Zambia is leading the Sabc protest, aiwa techerevesa noda kutoona kuti prominent activists emunyika yeZambia aiwa ari kuuya vataura mashoko kuti Zimbabwe cannot host upcoming Sabc summit uye haingakwanisi kuwana chairmanship. Ndoko kuti Zimbabwe aiwa yakaita fraud elections gore rakapfuura. Number 1. Number 2, vataura nawo human rights violations vachiti aiwa violations human rights angambosuti nechairmanship. Toona kuti papagara pane tension iripo pakati paED Mnangagwa na the president of Zambia. Ashperi muchisana pinda mashoko anoda togwa panapa naye prominent activist munyika yeZambia. Don't subscribe or like kuti on the bell icon. Timita pahendo pa Joseph Kalimba anyora achiti the Sabc report of Mumba was clear in addressing the issues of illegitimacy. Yet Sabc makes a decision to award the chairmanship to the person whose election is questioned. Sabc wants to reduce our Southern Africa to the mess of West Africa. This we must vehemently reject. The Sabc summit cannot be hosted in a city whose president's electoral victory remains disputed by the very Sabc report, which ought to be subject to discussion. For months, Harare has also issued threats on another country. Domashiko naitogwa panapa atrikuona kuti today vanhu vari kuprotesta munyika yeZambia vari kuuya vachira mashoko kuti aiwa Zimbabwe haingakwanisi kuhosta aiwa at the upcoming Sabc summit. Sabc yakatoita mistake, ndosaka vari kuprotesta mutsara nhasi vachiti aiwa inofanira kuchinja its position. Tudze mafungiro enyu minoti kudii pamusoro pemashoko anaitogwa panapa naJoseph Kalimbwe aiwa vachiprotesta vachiti aiwa Zimbabwe inofanira kuskipiwa. Tudze mafungiro enyu pene comment section medu. Musano subscribe kulike, turn on the bell icon.